Msazotifira mdara. Mabatwa neko mdara. Hanzi ko mdara. Notisemeza. Kademezi mukuzona sezvikuita mdara. Mukuzona sezvikuita sekuru. Aiwa, mdara ugagara. Daura ka, ubate. Muna maungana kudaro kuti kurongana kunge zvidhina. Ko zviri corona munhu musaungane. Yawa, nasei mungavirwe. Yawa, mireje misendekerwa. Nasei. Seko murise sekuru Gudo. Oh, parceiro. Ah, bo. Halala. Sirize. Azia ndofara. Ma zvininga nasvini. Ya ti. Aiwa. Muzigona sei? Ndopa ndozvigonirwa nani zvakadai. Ndozvigonirwa nani. Muri pa lockdown. Adzika corona yauya hot. Ndakavataura kuti abana. Zviro zvinotanga na c na ko zvisi. Dangerous. Oh. Corona. Comrade. Cholera. Accommodation. Leswi zvadaro. Zvisi dangerous. Oh. Saka musatomboita zvinhu zvekuti anzi zviro zvichi. Corona. Gare pasi kamda. Corona virus inouraya. Corona inouraya. Corona virus inouraya. Airini mudiwa wangu aenda. Corona virus inouraya. Virus inouraya. Corona naya mai. Corona virus inouraya. Yeah. Corona. Katamene corona komanda. Kasonga nywana kakarekodwera. Akana kurekodwa. Ndikapa. Vanhu ngatione izvi kuitika. Anoona. Oza sitsi kana ndakagara zvakuina pano. Ichirwere chechi kuti corona pachishona nenzi gukura hundi. Gukura hundi. Chirwere chinoparadza. Chirwere chino destroyer. Wakabona chirwere chinonzi pasirese. Ndichiziya sanambochona. Airini mudiwa wangu aenda. Corona virus. Hey. Ubvunzeka mageza maoko. Unobvunza mageza maoko. Sanitizer. Iyo inodzumburudza. No, sanitizer. Sami pa corona dzima mama 21 days muri kudyei. Ukuru agaka foni nezvisaka zvako. Aubvunza kuti muri kudyei, atikudya ndonge zviripo. Unodya ndonge zviripo. Kana pasina unodyei. Baba imita izvi 1 ndinazo kasi chitipeyo kana ndinazo zvakanaka izvi nditimuzo mukuru Oh, damn it. Taura katinzi. Ungetaura maweti baba. Taura sekuru Gudo. Corona virus inouraya. Inantaura zvecorona virus. Andakambokuratidza kuti handina andawe. Aiwa. Garo rinofamba ripa. Takarona. Handimbotaura zvinhu ndizvezvo chete. Saka gara pasi. kundishupa baba. Unomugona anogara pasi. Chamachocho ini. Corona kai. Corona yana. Hapana corona hapa. Hapana hasina tsvina mesi haitori serious. Tsvina ndinayo ika. Ndakachitotsaiwo kadhiri wakandana nako.
Padziri rake harisiro kuti ndiona mari. Gara pasi kana yakumana. Ausinyazobuda kana. Gara pasi unyazobuda. Wazarchi, aumugona. Iye Corona zvakasana kugoneka. Chigara pasi. Corona ndezina kukwana. Aimbozava nekutora. Inongotora munhu. Tisitora zvo. Asitora izvo. Atora zvemapati. Uyu mwana ndimuna here. Augonera zvakawana vanhu. Corona haize munhu akutora. Inongotora vanhu zvasvini svini ichisiya umama. But ingatore kuda here. Aiyo. Corona inoda vapfumi. Muzera weivava. Zvakafanana kukenza kuti pakasoni mabhipi. Kuenda ichingobata vapfumi chete. Urikuona manje mishonga unouraya corona ipapo. Kanda kutora mafaka. Ndamaigiva. Mira ndivanamuudza. Ndamaigiva. Mushonga unouraya corona ipapo. Wakamudza kuti anzi pane munhu akafa necorona anomwa this breastfeeding. Hapana ando zvo. Ndio mushonga unouraya corona ipapo. Unonzi chii mushonga? Corona virus. Iwe miyati vataurire sisari dzao. Wakambomwa unoziva. Anaka DD. Ida izvi zvenyu wana vanhu. But yo mudare yo unonyibewo. Corona inogona kuuraya. Mazanda atonani. Tonyeba mazanda atonani. Iwe dai wakati namazapera. Taura nezvemushonga wenyu mudhara mati mushonga uyu unonzi chii unoaiwa iri idoro atikanzi takavharirwa mabhawa takavharirwa mabhawa tikavharirwa masupamaketi tikavharirwa machii zvese everything we closed up already so that much kana ndiwo ndudzo tinoumwa paine handigona kushota doro paupenyu saka department redoro rakafanirika isifari isana comrade handikwanisa kuti tinika square ndisina kumwa doro saka tinozokuti any gun can shoot so that much this African doro neni takawirirana nenyaya yekuti chiita look like this kurasa zvangu apa kupa vadzimu but vadzimu vacho nhasi wavapa mangwana wavapa ngavambotenga hwavo nemanesi aka zvinhu so ndikuramba chitopa vadzimu chingopa vadzimu hazvibudi doro ndakati ida chinhu 1 rakanakira kuti harishibise hembe harishibise mazino harireme kana kutakura harinzi nhasi huri sei zvosavanoshandea mati rinonzi chiko dorenyi because apa riri muchigubhu chemvura kai chibhodhi chemvura kai rinonzi chidore take me quick zvichirei izimanje hazvidi manje paina vana vadiki manje vana vadiki wapi flight to Dubai in 2 seconds. And doro rabana nyika iri doro ndo rabana nyika ende ukona masoja ndo doro ratikumwa mapurisa ndo doro ravari kumwa ukanzanzi wabatwa nedoro rakadai so wakamuzanzi rasvika kana ukembe rasvika rinonzi tawana vane doro rakadai razoenda kuti doro racho raperera munzira vatomboriona zvavo sati zvotama ndokuti doro aiwe wageza maoko korona haidi izvozvo korona haimboda izvozvo chemutenga wako coronavirus ino coronavirus ino airi nemudiwa wangu aenda pakasiniyo zvinhu zvako augonera zvako wana ini pandotozwa kuti washe dai pasina mukwasha wangu ikoko samukwasha wangu ngaabve pano ngaachibva pana mukwasha wangu azvizvo zvinhu wadzai iye wakaona nyika yanaka kudhara kwangu daiwo zvewatochenika kunge nhuta wakarohondo aiwe kudhara wangu wako taimimi takuimimi mama ako vakarohondo naimunogara naise Gaffa uya umpindire pandamusira apa ndine hama dzangu dziri kuchando ndo dzari kuchema dziri kuchando chema hama dzangu Gaffa chimbotaura kana sekuri Gudo kama apa ndine hama dzangu dziri kuchando ndo dzari kuchema apa ndoko yakatangira ichibva kuchina ichibva yaya kuchando America London Britain whatever nai Gaffa kana ndiwo ndudzo wakambozviona since wakararama nyika ino kuti
Roddie yese inochena kudai sekuita ngoro. Ndiyo nyika yacho iyi. Haisiro nyika yacho. Yakamhenge iri nyika boys nezviyachi. Ya nyika yecorona virus. Sa achasara ndiani kana zvakai. Zvakutoda Mwari mukati. Zvakutoda Mwari mukati sekuru Gudo. Kana saisa Mwari mukati unofa. Corona virus inoenda nero. Apa. Aiwa. Corona virus haiendi newe. Iwe ndiwo unotoenda nayo. Wozoza kufa kuri pakawanda ka. Pane kufa corona can go you can go for you go forever with corona. Corona you go for nothing and you go forever and you go for all and you go for nothing and the corona what's that corona? I really mudiwa wangu aenda. Corona virus. Corona ndio itaseiko. Corona virus inouraya. Ndikupiwa tu madanzo. Ndorama kuti kuzefa takatiza Hanzi corona ndima mabva kware ndima ine corona. Ndiri kuno kwara Hanzi musambofa makaya kuno kumusha. Ndiudze kumusha kana kana kumusha kwacho. Ndiudze kumusha kwacho akuende. Akutangi. Ndakazovashutira sei patogeta. Soja rakapfuti dzakadzoenda name. Ini ndakaona nyika yanaka. Ndandawenda kuzefa data emergency. Hanzi yangu ari kurwara. Vafoni radzima kuti tauna kuti ndoti vari kunzweshi vanafona bhadari demo munhu asiri badi adzima kuti vatonzi vabva vatofa munhu adara fona totaura adzima kwacho vakati vabva vatoshaika ndakairidza mhere sei ngomora ndikadai vari vako vafongo handovaitokanda pasi pfutiyo mhanya munhamo kuna imda rakafona kane bhati rakaita sei chenda munogara pa munomira pa Nongara paro. zvakaoma zvakaoma apa muri kudzi musaungana apa makaungana kunge zvidhinda kuita murwi kudarika ndinodudze apa pamunomugezana maoko aenda kuta deneti pakasana ru zvaendawo gezai maoko havadi idyai mari manhu havadi idyai unozakana ndonduzo Saka Mbare corona mukiona chiperere mda. kupera kwayo manje kuti vati 3 months hazvigoni asi vanogona kuti vakati 21 days kuti ndigaiti mboita meeting after meeting wobva vati another 14 days wozoti futi after 14 days wozoti tazongona kuti wobva vati futi another 21 days until 3 months zakwana ndonyaya iripo kuti vakuzei direct kuti 3 months ka hazvibude bhozi hondo chaisheka tikadzokera kuti musango matakabva musuru pano ndiwo iyi yatoo hondo kai bhozi nzara chaendo yatikuziva kuti munhu wese apfidza nenzara wakambodya chance iwe ndodya mashanga majinini kana wakazvitasa ndodya mashanga majinini Aiwa azita. handidyi mashanga iyi apa ndapfidza nawo sei Ndiwa mukuru ife. ashaya mashanga iwayo handiraramike Samazana musuje nyama. kuiwa handiti nyama kudya nyama ndonge zvakarongeka takadzi 21 days ichitawedzerwa 14 days sa 14 plus 21 ndinoburisira chi kopura dzimwe 14 21 dzirikuya pura dzimwe another 14 pura dzimwe dzichazouya Pane dzimwe dzichawe. dzakato ndedzekutamba nadzo matimadi akuzoti yapera oza corona nechando hazviendera hazvionane tagara tichafa zvedu bhozi especially muno muzimbabwe tagara vanhu tine hundirani pura tagara tine nharo muchando maine corona hazvita sei hazvisiyana chando uchitidziwa dororo tidziwa onziwa zishuwa kana ndiwo apa corona ndopainenge flu Bona unaweza wakadza. Aiwa. Kwete mabara. Wakadzona Mbare sane nawo. Anditi zvako. Wakadzona unouraisa Mbare. Unouraiwa Mbare. Aiwa kana wakadza waro apa uzoti warorwa zviripo. Oh. Aiwa kana warorwa zvako uzoti warorwa zviripo. Maona manje. Asi chindechipinda nokusarohwa kana urerwa zviripo. Aiwa kana pese ngasaendera. Pese inoenda ukasa. Mbare. Kana zvokorona. Kana wakazi ndo wanayo ndoti komba ndimbosvika unayo nekwa. Oh, mune mutoida. Ufungi ukapuwa nemunhu akadai. Kana Mwari aambozokuti naiwe wafirei. Oh. Gaffa icho vadere. Manakiro futi. Dadakirwa wafara. Kana Mwari anotse kuti aya ndo ndezi kuzvibhosheni yaMwari.
Maona manje. Saka ndo amunotovakadza. Kwete mabhara atina muZimbabwe. Aiwa kasvika pangu nomera hoke. Kune Chihota ngwe. Apa serpent kunasita wakatemba. Oh. Ndo pabhara iwo ndipe nditopa hangu pamusoro. Ne Gaffa. Maona manje. Ndo mahisa. Oh. Kaniwo. Wambomo iyo tarisa class yemunhu wati. Amanyazonakirwa nei? Manakirwa nei pane mukadzi yapfura? Aiwa kaikadzi. Aiwe. Ndeibwe. Yohos. Waona sei? Ibiza. Ndo zvakafanira kuti especially ininika ndakafunda inonzi vernacular language. Ndeibwe. Vernacular language. Taiti pachirungu isi tiro like 19 kudhara tiro chiko. As my uncle Great Bonzo. Taiti havagomubandipikira vesava. Taiti many years ago. Taiti mene dzogareneko. What about Charter watakana mabhodhi pamuchato warodha. Road department rodha ndibate mavete. Agriculture agripasi pemacha. Wonderful zvinowanda tichifura. International passport international dzogara pasi pepoto. Secondary school secondary rakarura ndara ya secondary. Bread goes bread comes. Kandiro kanenda unobvachi kunobva kamwe. Oh. Let them be beds as eggs have no soup. Saka vernacular language yakafanira kuti especially sisi nemadiploma takati nemadiploma nakaya anokamuzati nemadiploma Unomadiploma echi? Nemadiploma echi ndakafunda because maimboti mune diploma rebiology biology ndoregera munareka nemadiploma nemadiploma apa napo biology vernacular language ndo yamamuchita vernacular language manje saka mungone tuma diploma my uncle Great Bonzo ndito nemurwi zvinhu zvauda matric library ndikubudisa kind yese macertificates nemabigi yacho ese makaita madiploma enyu kupi because diploma rinonzi biology hanzanamborinzwa biology makariitira kupi diploma iyo pazadeni power pagodin corner pachi pazadeni power pagodin corner medical chambers ii apa pamuchakata ndora pamuchakata ibuilding saka kundite diploma rakadaro panodiwa maqualifications akaita sa kune 8 qualifications zvikurei zvamutaura 8 subjects here kana homunozati masubjects ndikatimbozidira nemasubjects aripo tata nezvemaqualifications manje masubjects akaita sei including Gaffa angati ecology manje iri serious anokasa zvakaita nandonda achitomhanya kwendita majuto ekubika ka 1 week wanji 1 week namamfana kwava ndine hipe washeni yakadai sai muna maimfana ndi anonyatsobata poto recipe maimfana ndine madiploma kana madegrees maimfana wana zvisizo mana mai andikunyebera recipe chaio inozi recipe yokubasa inonzi nyungurusi pagado muto unobuda maoma yai muto unobuda machi maoma kana kuti zamangwena ngozeyo zine rikone mwitse yechingwa shat unoziva unonzi ungwazvungwerera zii kuti vhuru nyanganyanga mazei mapete yai kana uri urindachekutya mune diploma zvicho ayo ndine madiploma ukabvunza kana isa nekutoto baba yavo ndimine kana kumavheji muri kona kuenda dzva nenyama iyi mavheji musika ringowanikwa mudhara manzwa nechi nyama idi mangwana mamuchiti mazwana musi kuityona chinyama makuti manzwa nayo mudaidza kuti chima ungazodaro pane vanhu unoteerwa ka unosara une chiapa ndakaya neshoma chidya nebanda maona mani but iri nyaya yakona muri kuipiwa sei akomana tugeza tusanitiza zvese corona mawani ndakavatarira musino ndikati ndimaimba adimaimba kuti shandawo shandira corona izvakuti vabvunza kuti ndimaimba muchishandira corona chindiudza yavo yakakorona yacho iyi hauchaona munhu kana udzi wegeti autobudisa musoro chite kuti audongorera kuti nai kunze zviri kufamba sei maona manje hama yangu zviri sei ndioneke munhu muchiriko ndokumbira kana une moto zvako kumdara
Mabvira kudhara kamuchingokosera kosera. Chi? Mabatwa nei? Haisiro corona yacho here yaitaura. Gaffa unozadzwa corona. Watazokutamba unozadzwa corona nemutara. Aiwa, kuti corona here. Because maitira acho ka takutokwata ka. Mdara. Abai ichakurova kana yakurova manje. Ichakurova in and out mama. Corona days like. Abai corona is serious. This time I know. Unokuita ziva chini mama. Yakadziuka ngona ukangodza kupera simba sezvandokuita izvi. Ukangodza kakudikitira sezvandoita. Ukazona wangodzi maronda pauro. Auchagona ukaona 3 days auchafa. Zvango zvaita. Zvavhara mama. Musaboita zvekutamba corona is serious mama. Corona zvizvezvina corona covid colon abai my name is Colin Manyonga. Sasa zvizvezvina zvese zvotakana na you go for nothing and you go forever and you go to be honest na farm you go my friends you go for sure. Maona maisha. Yeah. So muri dangerous mundangana koke. My name is Colin Manyonga. Ani madi zimzeze zinotangana. Coronavirus. Corona covid. Cholera and so on. Gaffa, ndikunyeba. Ichokwadi izvo. Aunoenda. Ete amata bose kuri Gudo. Naika. Masimbisi. Manje. Saka munoti chii kune. Aya no, ichadada ndechekuti ini abandina hama dzangu izvo since ndakandikina havasindidera kana WhatsApp. Handitombozoti vapenyere vari kuere but vazhinji vachekesera kuchando. Vari kuchando kupi? Vari kuchando. Chando kuchakuti. Vamwe vacho vari kuBritain, vamwe vacho vari kuAmerica, vamwe vacho vari kuCanada, vamwe vacho apa zvakafanira kuti ndichasavira wangu Dagi baba Bruno vari kuBritain. Since vakazva kuti kune corona kana kuti kana ndizoti vachiri vapenyere kana vari vapenyi ndikuamboresawo zvako. Alright. Ndikuamboresa kana vari vapenyi. Kugaffa muna hama dzenyu dziri kuchando here. Kuchando. Mungodzimhoresa. Dziriko. Dzingodzimhoresawo. Dzisi kumhoreseka manje mafoni acho haasi kutombopinda. Alright, airipo. Sasa ndau ndingomhoresawo hama yangu wanika tuka izvo dzose. Abo. Vari kuchandira wangoziva kuti ndikunoko.